pamberi nechigwedere, pamberi nechingungundengu, unonzi moto weNinevha haumisike. Haiwa, zvatoona achiti ona vatagwirei izvo zvekutotenga mota dzekuda kubhiraipa vanhu nadzo. Ngazvipere izvozvo, ngazvigume. 31 July yatova pakona, ngazvigume zvese izvo. Pamberi nemaovetireni edu, pamberi nabaguvheya, pamberi nabageza, pasi nezvigananda. Nguva taakutosvika taakutopinda muKenani, taakunokambura huchi nemukaka. Handiti vana veZimbabwe, hatiteerera maleaders edu achitaura. Handiti plus kune varakashi vanenge vachingotaura una musaiti zvanenge achitaura. Haiwa, musazviteerera izvozvo, because mukazviteerera munorasha focus yerevolution. Saka ndiri kuti munhu wese pamberi nerevolution vana veZimbabwe, rega nditaure ndichiti wose akavhotera ED, hakuna shopu inonzi inotengwa nekadhi remusangano kwaED. Mashopu ese unongoinda unotenga, hatengwi nekadhi, mapuraizi akangofanana. Unongosvika uchingodhurigwawo semudhurigwa unoitwa umwe munhuwo. Tose tiri kusvashangwa nenhamo, tiri kunakirwa nenhamo. Saka ndiri kuti tese varombo vasvuvuka nenhamo. Musi wa 31 July hatibatanei tese majaya nemhandara, vanasisi, vanatete, vanasekuru, vanamama, handei tese tobatana musi wa 31 July. Ndo musi unosungunugwa Zimbabwe, tova neZimbabwe nyuwani. Vanhu regai nditaure ndichiti imwimwi ndii munoziva imimi munhu wamunoda. Vana veZimbabwe, munhu wamunoda yeye ndo hamuchasarudza otungamira nyika. Imwi ndii muchazvisadzidzirani moga, hatizivi kuti munoda ani musi wa 31 July. Handiti. Saka ndiri kuti inini pamberi nechingungundengu, vana Mnangagwa vakatigadzirira mazigi asingabatsiri, matishwa anonzi mazigi. Ivo vari kudya mahiusa, kutigadzirira mafufu, mapepa emari, ivo vachidya mahiusa. Saka ndiri kuti vana Zimbabwe tese tiri kudawo mari inotenga. Handiti vana mbuya nanasekuru vakutamburako. Saka ndiri kuti vana mbuya nanasekuru kumareserve ako, chamakavhotera imimi kapu yebhinzi nekapu yerice, chokwadi here nemukurira wamaita imwimwi wanati Hwido nanaMujibha, munovhotera kapu yebhinzi nekapu yerice, zvinhu zvamunokwanisa kuzvitengera mega imimi. Takazviona nguva yanga yakuenda kumavhoti kuchinzi handei tinovheta vanhu. Munhu waitokutengesa mbudzi uchiteka ndinovhetewa, wodzoka wakabata 20 wakabata 20 yusa, $20. Iwawo mbudzi waitengesa nemari. Saka nogoti mbudzi yako waitengesera chii? Munovhetewa, muchivhetewa hapana zvamunombovheterwa, hapana kana mari yamunombopuwa. Chamunotowira zvimbeu zvimwe zvamunopuwa zviya nezvikapu zvebhinzi nezvikapu zveu. Saka ndo zvamakavhotera izvozvo. Ende muzoti wapfana imimi mawindi, makorokoza machi, mawindi for ED, masowe for ED. Munongopuwa zvidoro izvozvo, mopuwa zvimari nguva iyo yemavhoti. Kana mavhoti adarika akuchina. Vose vaya vefazi vaya vapfana vaigadzika matebho marodhi vaya vanga vari vefazi vaya makapuwa $100 ndo amakapuwa. Handiti nanha izvezvi hapana kana sendi ramuri kupuwa. $100 amakapuwa makatomadya akapera kudhara. Kana wanga wakatenga mbudzi $100 iye uzoti mbudzi yako wakadoitengesa nenhau yeshara. Munodireko kutengesa upenyu hwenyu ne1 day. $100 iye wapuwa iwe ufazi wakadzika chitebho chako uchadya ne2 days, but uchatambura makore kusvika mavhoti mamwe auya futi wozowana $100. Kwewo mavhoti futi wowana $100 pamwe pakati pese apa nengo chitei. Saka ndiri kuti vana veZimbabwe, pamberi nechigwedere, pamberi nechingungundengu, pamberi nenzira dzemasoja,
zvesarudzo hachatauri nezvazvo izvo zvesarudzo kungoitawo sarudzo zvemutemo ngodai Zimbabwe inoitwa sarudzo but hazvishande zvigananda zviripo. Muchamanya una Tagwirei Chivhayo ndo vanhu vandakanyanya kumaka neriya ronzi Chavangu riya. Chavangu ndakamumaka zvokuti panjasongana naye ka aiwa tombodembota fight yekuti zamura mai vako tombotsikana chaiko ndakamumaka uya anonzi Chavangu ya. Saka vana veZimbabwe 31 July musakangamwa kana uvete itongogara chitongotorota 31 July ndo musi unosungunuka nyika, ndo musi watinосungura Zimbabwe. Vana veZimbabwe tosungurira nyika yedu yoitawo mabasa. Izvezvi tiri kuvaka nyika dzevamwe vanhu, kuvaka nyika dzevamwe vanhu nesimba redu. Basa rinoitwa nevaZimbabwe kune dzimwe nyika vaita mabasa anoyevedza zvakanaka. Handiti kuno kwatiri kunoku vana veZimbabwe hatakugara zvakanaka plus mabasa akuchina. Ukaona uchigwa nababa vako mwana weZimbabwe uchigwa namai yako uchiti mai yako ndo vakakubatira zvinhu vakakudira jambwa kati vakakupa munyama kuti usapinda basa kana kuti usawana kana kuti usadii, nenge uchizvinyepera. Dhimoni hombe riri muZimbabwe zvigananda varakashi ndo vakabata upenyu hwedu hwose. Ukaona muprofita anokuprofita achiti he unorewana ningi ndaona wadadai kuti usawana basa chichichichi, muprofita unonyepa zviri very legendary because nhau iripo ndokuti Mnangagwa ndo akabata zvese, ndo akatibata akabata maoko evanhu kuti muZimbabwe yese sambobvira amboita basa tigwadame ivo. Handitoda kugwadamiwa, vanhu voda ngogwadamiwa chete. Zvose zvese techingokumbira baba Idi, baba Chivhayo, baba Nzani uyu, Tagwire kugwadama vanhu. Hai kana nyika yedu ndio hatiri kutoda zvedu very soon, hatichadi zvekutiswa isusu, hatichadi zvemadhisi nyongoro. Gore rino povho yaramba, zvemadhisi nyongoro povho yaramba, zvemadhisi nyongoro povho yaramba. Tichada zvemadhisi nyongoro isusu. Kubva 1980 kwatova nema 40 something years. Vamwe takasvagwa nguva idzodzo tatochena musoro pasina kana kuchingwe gore rino here operation win, gore rino here nhingi unopinda, gore rino here. Saka isi takadozviona tikati haiwa kana ndofunga vanhu vanondiziva inini mudzingwa ndanga ndisinei nazvo zvepolitics, asi ndakazotozviona kuti zvanyanya haiwa timboipindirawo nhau iyi zvanyanya tanakirwa nenhamo. Saka ndiri kuti 31 July tisakangamwa. Paunenge uri udza shamwari yako kuti 31 July chakachaya. Handitauri zvangu mashoko akawanda because gearbox rangu iri chifuva changu hachisimira zvakanaka, ndakabatwa neflow, ndangotiwo ndisasaririrawo muhwe wekuti ava mudzingwa varipo muchingungundengu, ndikazonyarara manje hasi zvoiti zvakanaka. Saka tirimo muchingungundengu pamberi nechigwedere.